ndonzi mukoma Sly, ndiri kutaura nani? Ndinotaura naNometa. Zita repatouchline munonzani? Nometa. Munonzi Nometa. Ini ndingade kuzivawo kuti basa iri makaripinda riini rekuve sex worker? 2016. Mama wangu ashaika. Mama wangu pawakashaika madzamama wangu nedzekababa hapana akakwanisa kutitora. Saka inini ndanditori muhombe ndane 17 years. Patangosiwa. Saka kusiwa kwatikaita ndaitengesa masisi flash nemasamusa nemasamusa netumaflita. Saka pamba pandaigara paigara mauri. Saka ndaenda kanotengesa dzimwe nguva ndaiva ne$2 chaiyo ndisina kubhadhara, vana vada kudya, vadoenda kuchikoro, apa ndini mukuru nane 17 years. Apa mamuri vangani? Makasiwa muri vangani? 666. Saka pane mumwe musikana ndaitamba naye ainzi Melody. Kana Melody yakuno mandatopinda mumamake. Saka akabva ndiflashira mari aiti akauya ondiradza 30, mangwana ouya ondiradza 20, mangwana acho ouya ondiradza 50. Madhezi acho kwangu kune mari. Apa muri kutengesa moya ne$2. Saka inini ndandatone 3 months sikabhadhara rent, landlord wachida kutondidzinga but ndaichema nesituation yangu vaizoregedza kundidzinga. Voti tsvaga. Saka Melody yakabva atandei kubhawa. Ndati manje ndina hembe dzekubhawa, taisa ndaenda kumasowe ndine hembe dzekupi dzekumasowe ndo dzega dzandinadzo. Zvikanzi handiende kupa skate, vandipa skate netight. Pataenda kubhawa kwekwe jera ndakaenda kubhawa ndikaona $40. Mandachitenga ukombeya nekutengesa mauyaya. Ndaona zvisiri kuita plus unoziva kuti kana uchitambura zvinhu zvako hazvitengwe chero ukatsvaga basa uri wani. Ndo pandakatanga kuenda kubhawa, nchienda kubhawa ndaisangana nemasituation akawandisa. Ndaigona kubatwa nematsotsi, otondibuditsira banga dontorera mari, but waiona ndisina mari. Ndatangira kuurira umbari kwamatuti. Saka ndakazobatwa futi nembavha nematsotsi, vandibvarura hembe vachida kuedza kuda kutsvaga mari. Saka mumwe wacho abuditsa banga achichipe mari, nemari ndikachaiwa inini handina mari. Ndo pandikadaiwo ruoko. Mama vangu ndaivanzwa achindidedza munzeve, mama wangu akashaika. Vatovhara banga rake for vaenda. Pane zvinenge zvidoitika zvakaipa, mama vangu vaiuya vaitongondidedza zita rangu. Vakandidedza zita rangu chete, ndaibva ndatokundiswa nekuti ndakada kutarisa mapanga andakapotswa nawo anoita 6. Basa ndaigona kusangana. Tingatarisa kuti vaikubuditsira mapanga vanhu vaiziva here kuti muri sex worker mune mari yamunemina? It's obvious. Mbavha dzinenge dzitori nesu futi teki dzechida kutoti toreroka pamwe chavanaka $10 vanenge vachitodawo futi mari iyoyo nekuti ndopa vanoraramira, vanenge vachitobata mopi. Mamwe machallenji zvekare ebanga yatahanzwa. Machallenji mamwe atinawo ndeyekuti pavarume vatinosangana nawo, tosangana nevarume vamwe vane hutsinye, vanonyenga zvinhu zvezve zvechiginya zvekuti Condom ritese Riputike. Koita vamwe vane chirafu chekuti kana tombotokamira patouchline wogona kutaura kana kuti price ashotemi mari wotaura price, onzi apfeke washamsira neikweyo. Mangu maura akutora price yakati, okutora price yakati. Ogona kusiwa kana watorafurwa, kana usiya watosundudzirwa, utongosiyana nazvo. Munombosangana here nemunhu anoti inini ndiri kuda yekedero, handisi kuda zvokupfeka condom? Vanhu ivavo vanotosanganikwa navo. Munovabata sei? Isusu hatovabate zvakanaka nekuti tinoona masituation nezvirwere zvakawanda akawandisa. Saka pane varume vanotunda ropa, pane varume vanenge vatonesiki zvokuti uchitopfekedza condom unotoona kuti munhu ari kuita sei, ari kurwara. Saka munhu uye anosvika achiti kana kuti ndokupa $20 ndikuda nyoro, unobva watanga kutofunga kana 4 vaukambosangana nawo akatunda ropa, vati pamwe ndo zvaari neada izvozvo kunene. Muri kutaura masituations amunosangana nawo. Ngatiti munhu akuda kukupai 500, uyo anga ane 20, obva ndiri kuda nyoro, munoita sei? Ipapo pane pakaipa. Mari muri kuida, nyoro hamuzi kuida,
mari iripo yaiswa munoita semambosangana nemasituation akadaro handinongoona vanenge vachingoti tine $5 kuda nyoro ne$5 vanoti 500 ndopatongati toda kunzwisisa futi pakuti pamunoita basa irori munombosangana here nevanhu vanoita zvemushonga. Umwe anoti kana ndakanzwa mumwe achiti akati ndoda kuti urare nenyoka yangu asi ndokupa mari $200. Makambosanganawo nawo here masituations? Nene situations iyoyo handisati ndambosangana nawo. Hamusati masangana nawo? But masituations anosanganiwa nawo ndekuti panogona kuya mhene iyi inenge ine kana kuti yokupa $2 yakupa $2 woisa pane imwe mari ofo waishaya. Izvozvo zvinomboitika. Zvichiratidza kuti munhu anenge achishandisa mushonga kutora mari. Wekutora dzimwe mari. Saka mukasangana naye futi munoita sei? Zvafanana kana zvinoita mabhebhi isusu tine mwoyo wakanaka tongoti tese vashoma vana vakaipa. Uyu akaitwa rafu neuyu nemurume anotondiudza kuti uyu munhu ari rafu inini ndoudzo uyu tese tinobva taita se tasiyana naye. Saka munhu anobva ablacklistwa haachakwanisi kutsotsa futi wamunoshanda naye patouchline. Vanina venyu vakazosvika papi neupenyu? Vaning'ina vangu zvakaitika baba vakazotora Bruce naBrian vovamutakura vozoenda naye. Vandazosara ndana Moses vatorwa futi natete vandasara naNyasha vazororwawo mandatombomira basa iri mandapinda mumarriage batirwa yacho yandaitwa mumarriage iyoyo yanga isina kumira zvakanaka mandabuda mandachizoya kunoko. Ngatitaure mabatirwa amaita nekuti tiri pakudzidza zvimwe zvinhu zvinoitwa nevanhu zvisina kunaka. Ipapo takutotaura nezveabuse yamaitwa nemurume wamaigara naye handiti aipita isei. Murume uyu anga akanditora ubawa saka aigona kuti kana tikatadzirana paipai bvati hure rinonetsa zvokutora zvinhu kubhawa zvinonetsa. Saka inini naye ndiri munhu uyeyo wekuti ndaizvibata pamba pawabereki vake kuti ndisazviratidza kuti ndakambobva nekupi neuku. But iye aigona kuti kana chanetsana mumba ototanga kuti hure rinonetsa zvekutora mahure zvakatooma nekuti hure hariite kutora kuisa pamba zveshuya ndasozvidzidza next time ichatora musikana. Saka yanga iri nyaya yaigara ichindibata ndakati ngandingosiyana naye. Saka pandakasiyana naye start ndasina kuti zvokuti ndiitewo izvi zvinondipa mari mandachizoya kuno. Iye akamhenga akaroora here before? Munhu akanga ari munhu kwaye before asati asangana nemimi? Kuroora anga asina but nyaya yaitonetsa mba yemumenhau yembereko. Paka pasina mbereko? Imimi mune mumwe mwana here wamakaita nemurume? Pandakasiyana naye ndaenda kubasa rechihouse girl. Ndaenda kubasa rechihouse girl ndo pandakazoonana nabatadiwa vandatongokubereka pasina kana madays pasina kana zvova dambudziko rakanga riri rake iye ndiye anga asingazvari. Makazombosangana naye here kubva ipapo? Tikatosangana naye ndine nhumbu. Right. Taurai nyaya tasiyana 2018 iye vati patazosangana 2019 ndatone nhumbu yangu zvikanzi nhumbu ndiyangu ndikati ingabva yaite miracle here yamani nhumbu aiziyeni. akazopfuurira mberi nekuramba achingoti nhumbu ndeyangu kana kuti imboenda kwamugabe uko zveshuwa aiwa nhumbu yanga istori yake zveshuwa nekuti pamupatone agore ranga ratopera masiyana. Alright. Matsambudziko amunosangana nawo imimi sevanhukadzi mamwe acho ndeye anenge achinzi munotitorera varume vedu nemadzimai anenge ari kudzimba uko. Mati mambosanganawo here nemachallenges akadaro? Akawandisa. Munhu anogona kuti patinoita basa tinopa vanhu nhamba vanenge vaitisana nesu vanenge anakidzwa nezvavaimuitira anoita se anotora nhamba. Saka mukadzi wake akazoona nhamba anozoti chakati chako saka inini ndakatombofonderwa zvinzi ndinobva kugoko uchazviona. Ndikati haisi nyaya dzinokura dzirume mandangonyarara. Hapana chakazombouya? Ndisati ndachiona. Kwaingova kuchichidzira chete? Neni pamwe chichazouya but ima hamunawo here masituations amunombochichidzira varume vevanhu kuti uyu ndanakirwa nayo dai aita wangu asiye imba yake?
ini nangu handikwanise izvozvo nekuti handitombonakirwa nemunhu nekuti nditongo vavarira kutiwo mari yangu akakwano yestart ndosiyana nazvo. Ngatichita sei kune vanhu vari kuona izvinezvi paSly Media TV. Shungu yenyu yamuinayo muupenyu takatarisana neramangwana ndeyekuti muite sei? Muda kuramba muri patouchline here kana kuti pane zvimwe zvamunoshuvira kuti dai mamaitawo? Ini nangu patouchline hangu handipafariri nekuti pamwe pacho mabatiro aunongoitwa acho manyengerwo acho anenge achiita munhu unotoona kuti aya ndeutsinye ndeyekuti ndakupa mari yangu unoabhuswa zvimwe zvacho unonge usisazvidi. Senge ini hangu handichazvide ndakaonawo hangu mari yangu yestart chinhu hani ndinoda mabhlera. Chechi 2 ndinoda bhero. Chechi 3 ndokunoisa kana kuti chihardware changu panowanika vanhu vakawanda ndoisati mabhegasi machips kuchunza mari ndoita vasikana vangu vebasa. Mwari ipapo vanonge vandibhesa. Madam Boss. Aiwa mune shungu. Ngatiti kana takatarisana nenyaya yehuku mune pekuitira here pekuti kana mazowana munhu ada kupai start yekuti mutenge day old chicks nechikafu chacho mune pekuitira here takatarisana nezvehuku? Aiwa kana zvatoitika pekuitira patomboshaiki. Pekuitika panototsvagwa pamboshaiki. Chero basa rese ramataura nonoka mari chete. Ngatimboti kune vanhu vakateerera mumwe anogona kusaiwana yese zvayo asi kuti basa rese zvashe zvamuri kutaura izvi zvitangike pangade kutanga nemari. Kana ndakaona kana ka 600 kana 7 ande chitupa chiripo here chekuti mumwe munhu akati da kuti munotora mari kuold remit kana kumukuru chiripo here chitupa? Chitupa chiripo but chida kugadziriswa asi chinotogona kumbonotora mari yezvinezvi. Ngati tichipedzisa nyaya yedu yanhasi inei, vanhu vadangade kukubata ivava ma-well wishers ari kuona paSly Media, vamwe vari ku-UK, vamwe South Africa, vamwe ku-America, vangakubatei sei panhamba dzipi? 077 54 57 821 077 54 57 821. Kune munhu anoshora basa irori ari kunze uko asati asvika mumasituations amakasangana nawo, mungamutiwo kudii? Anoti kana akakutarisai anongoti ndiwo mahure acho kaya, ndiwo vatouchline kava, ndiwo vanotorera varume ava, munoti kudii kune munhu anotaura mashoko akadaro? Inini mashoko angu andinongotaura ndeyekuti munhu asati apinda musituation yenhamo yakaomesesa anotaura zvakadzama panhau yebasa iri, asi akapinda musituation anotoona kuti mahwani zveshuwa. Kaona munhu azodecide kuti gandikotengesa hangu miri wangu, hakuna munhu anoda kutengesa miri, hakuna. But kungotiwo pamwe ndingabatanidze kuti upenyu hwangu huite zviri nani. Ngatiti kuna brother vari kunze uko vane vana vavo kana vada kuroora, muchine shungu here yekuita imba kana kuti makatosviba moyo? Shungu yekuita imba ndinayo but ndiri kuda ndane zvinhu zvangu. Chinhu handingakumbira kuti Mwari ndoda murume, ndomupiwa murume ndakakandiita zvinhu zvisiko, ndinobva ndafunga futi kudzoka kupi nekuti handina chekubata. Ndikuda ndi murume anondiwana ndine zvinhu zvangu, zvekuti akandiita zvisiko ndokati bamni fambai ndine zvinhu zvangu ndozviraramira. Aiwa, tinotenda kunze kunge pane mamwe mashoko amuda kuwedzera? Mashoko andoda kuwedzera ndeyekuti tinokumbirawo rubatsiro, mahure tiri kutambura. Zvekutambura zviye tinogona kubatwa kana ginya kana mabhodhoro akatanga tomhanya, zvinaumira zvakanaka. Tinokumbirawo rubatsiro rwakasimba rwekuti tikwanisewo kuita sekono chekuti tikwanisewo kurarama, tibatsirewo mhuri dzedu, ana gogo ana amai vakwanisewo kurarama. Ngatiti mai Munangagwa vakateerera izvinezvi munovati kudii? Ndimama venyika, mungavati kudii? Isusu tinokumbira kuti mama vatibatsire. Mama wakamira nesu zvedu zvinezvi zvatoita, takabatsirwawo tinokwanisawo kurarama mune zvakanaka nekuti mama tinovatemba.
ndombopinda munyasha ndopinda mumweya ndiri pano parukare Harare AC35 Mambo Street pamadzibaba masango ndopandamhara ndopandiri ndiri kutaura chiremba vemhando yepamusoro chitopota inzwa unzwe muri kukokwa pamuzinda pamadzibaba masango madzibaba masango vanobata basa zvemhando yepamusoro vaya vanoita musikanzwa wana inonzi lock sender vanokuloka ipapapo baba munini ukaona kuti mumwe wako hasi kufamba zvakanaka usatambudzike naye usamubvunze unozvionera wega bata madzibaba masango vaya vanoti isisu takabirwa zvinhu zvedu hatina kuzviona hazvina kudzoka vakomanaka batai madzibaba masango vanowanika pano parugare muguta reHarare AC35 Mambo Street. Ndiri kutaura munzwi wedenga muranda vaMwari anoshandiswa naMwari madzibaba masango. Muri kukokwa kumuzinda nawo matambudziko enyika akasiyana-siyana takurai mundoti madzibaba masango tangodzengerera nenyika hapana chiri kufamba muupenyu hwedu zvako zvinoendeka iwewe vanoda kutsigisirwa misha haifaniri kutambira varoi kuita rakaraka vachitambira fish pamba pako bata madzibaba masango. Unomuona muroi ari pakatuzura makuseni womubvunzo ngochitsvagei pano vari kunetsana muvanano marriage haina kumira zvakanaka iri kuzunguzika ndo zvinoda madzibaba masango manje izvozvo vanogadzirisa kuti zvinhu zvifambe. Kana mudiwa vako akaenda uchida kuti adzoke madzibaba masango vaya vanorwara nepfungwa vanorasika njere uyai nawo kwamadzibaba masango vasikana matambudziko anopera. Go back to sender. Kana chingari paka kutumira zvidhoma zvinondorova muridzi vacho. Kana varipo akakukandira denda risinganzwisisike rinondorova muridzi varo. Kenza iyi aiwa kana inotambwa nayo namadzibaba masango. Ridzai runhare taurai nemunzwi wedenga taurai nachiremba apano paguta reHarare rugare AC35 Mambo Street muguta reHarare. Ndiri kutaura munzwi wedenga mhuri yeZimbabwe. Nguva yakwana zvino yekuti tiyambuke. Venge vakasungirwa mhiko zvichinzi mushande ndo mukana uyu. Venge makasungirwa mhiko zvichinzi murorwi vamwe makaiswa mubhotoro munongodzengerera so zvanzi namadzibaba masango zvakwana.